Mabuka seko makadili ko papa Isabel. Wakudimba wakudoma. Zuri say. Hano muti mdoma mbodzi. Yebo. Zuri seko wakudimba. Ziriko. Zikanzi na sekuru. Ayafu matene dumba senior. Katipe kuti kwa kana polika kuyenda kumukumbula huko. Kula miratani. Tangajirimo. Right. Tichiona ziri kuitika neziri kubatika. Kwa kami makabatire ko Zimbabwe. Right muri Zimbabwe seku Zimbabwe yenyudza ndekapakati dzandekabata pasubara nhasi. Ndine nyaya muri Zimbabwe inorwadza inoshungurudza. Nyaya iyi yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera inini kuti chiweshe. Ndine nyaya yandazama kufonera inotoda honorable Tori Moyo. Tigobata vandoro vakati ndimirire mpichani muzondibata. Inoshkisa, inovhundutsa. Nyaya inzwa muri yeZimbabwe matangira aya. Kune mwana ari pachikoro pasekondari. Anodzidza pachikoro chiri kuchiweshe kwa nzvimbo. Mwana uyu aenda pachikoro. Ane mubereki wake anodzidza pachikoro ipapo semudzidzisi. Kureva kuti baba vake namai vake vanogara pachikoro ichi. Mwana ari pachikoro kuti akuenda pachikoro asvika muklasi achibva tanga kurwara. Akarwara nechirwere chemudumbu. Arwara chirwere chemudumbu mukoma KB. Mwana uyu arwara chirwere chemudumbu achibva aenda kuna headmaster. Zvikanzi headmaster andisi kunzwa zvakanaka. Ndiri kunzwa pai? Ndiri kunzwa mudumbu. Achibva atendirwa tsamba yekuti aende kukliniki. Zvikanzi china netsamba iyi unosainisa kuna tisha wako wobvoenda kukliniki. Mwana ari mukati mekufamba padzimba dzechikoro ndokusangana nevamwe zvikanzi kuenda kopi uri kuitei panguva yechikoro. Zvikanzi ndanyorerwa tsamba ndiri kuenda kukliniki. Zvikanzi une bag izvi chisiya bag uende kukliniki. Achibva siya bag ndokuudza amai vake kuti ndakuenda kukliniki. Pachikoro pane magedhi aripo, magedhi mahombe nemagedhi madiki. Ndokubva asangana na senior teacher wapachikoro apa achibva kuofu kwaanga ari achitaka kuya kuchikopi kuchikoro adhumana. Zvikanzi mfana uri kuenda kopi? Zvikanzi ndiri kurwara ndatonyorerwa tsamba kuti ndiende kukliniki. Zvikanzi uri kunyeba, hausi kurwara, uya kuno nditevere. Ndiwo aone mwana uyu ndokufamba ndokunosvika kumba kwake. Mudzidzisi uyu mudzimai wake asi pachikoro but ane mudzimai. Mwana achibva apinzwa mumba memudzidzisi. Mwana apinzwa mumba memudzidzisi. Mwana achizotaura anotaura mamiriro akaita mumba umu. Apinzwa mumba umu mudzidzisi vachibva vati wona kamfana language yandiri kutaura ndiyo yaiuzwa. Wona kamfana ndakuenda kubasa. Zvandakuenda kubasa madhozi angu ana kukiwa. Uri kusara munomu. Ukasara ukabuda muno kana kuudza vanhu kuti wangasara munomu mhosva yese ndeyako. Zvinhu zvangu zvikabiwa. Mudzidzisi vanoenda kuklasi kwavo ndokunoita lesson kuklasi kwavo. Mwana uyu 1 anoda kuchipatara chirwara, 2 asiya avharirwa mumba musina kukiwa chinzi ukabuda cheti mukabiwa ndiwe. Ndobva asara vaitisa lesson teacher uko ndokubva vadzoka muklasi muroom mavo. Anotaura chiti mumba mavo dzidzisi mubhedha hamuna bhesi, mune matress yoga. Rimwe side iri kune mabhuku nepane laptop. Pavakadzoka ndobva ndamira side rine mabhuku, ndamira side rine mabhuku. Vachibva vanditi wona kamfana kunonzi akuonekwe mapono but iwewe ndoda kukuratidza. Mwana ndi ndakataura kuti ainga 1 even kuchikoro maklasi teacher edu anotiudza kuti nyaya idzi dzine sei adziitwe. Zvikanzi iwewe ndiri kukuratidza. Ndobva tanga muratidza pono. Vamuratidza pono. Vachibva vaenda paari vachibva mubata trouser yake ndobva vavhura zipi yake. Ndobva vatanga kushandisa mutezi wemwana uyu vachishandisa muromo. Ndiye mwana vanoti mwana akasvika pakurasa mbeu. Arasa mbeu mumuromo mavo vachibva vamedza. Vapedza kuda vachibva vada kumubata kuti vatise vamufuratidze kwavari kuda kumuita mudzimai. Vakamufuratirisa mwana achibva aramba zvine simba zvokuda kuskrima. Ndobva vapedza ipapo ndobva vamba chielectrical motor changa chiri mumba chinoratidza kuti kana chishandiswa chinoshandiswa nedrone. Ndokubva vamupa torch vachibva vati mari ndichakupa. Vachibva vamuti iwo zvaitika muno hazvitenderwe.
ukaudza vanhu kana vabereki vako uchaona zvinoitika. Mwana achibva buda, mwana abuda muklasi ndokunoudza shamwari yake yanotaura nezita kuti ndo zvaitika. Shamwari yake inomuti udza amai vako. Zvikanzi ndaudzwa zvakati mukomana uyu ane 15 years zokuberekwa. Ndaudzwa zvakati ndogona kufa kana ndoita sei zvavataura. Ndobva anyarara, ndobva agara zvakare, ndobva audza imwe friend yake zvakare. Mushure maizvozvo achibva ataka kumera mapundu akaraunda kutenderedza mutezo wemwana uyu wakavanzika. Ndobva audza vamwe vake zvakare vanochikozva vanzi honai zvakuita zvanzi takambokuudza kuti udza mama vako. Mushure maizvozvo baba vemwana uyu nditicha kuti pachikoro ichi ipapo apa. Hey, zvadaro muri yeZimbabwe mwana achibva tizii. Zvinhu izvi muri yeZimbabwe zvakaitika musi wa29 mwedzi wadarika. Izvezvi akazotaura kusora kwasuro. Zvinhu zvakaitika musi wa29 June musi wa8 July ndopa akazotaura. Ataura kudaro mai vemwana uyu ndozviri nyaya. Ticha chibvaenda kuoff ndobvaenda kuna headmaster. Ndobva unonza headmaster. Headmaster ndio nyaya iripo ishi. Ticha vari kuoff. Headmaster vaudzwa nyaya iyi vakati ini ndimirirei. Ndipei mwana ndimbotaura naye. Headmaster vatora mwana ndokutaura naye. Zvikanzi mwana ari kutaura zvakadaro zvamuchitaura ndozvitaura nemwana. But right now ndombomirira mudzidzisi wangu auye nditaure naye. Mashoko andakachitaura namai vemwana. Ndichipedza kutaura namai vemwana, headmaster vanoudzwa ivo mushure mokunge nyaya yaripotwa kumapurisa. Vanoudzwa naamai kuti ticha auya naheadmaster, but ndokumbira kumutaura naye. Headmaster vakatora mudzidzisi uyo nadeputy headmaster ndokubva vapinda muroom muoffice kuti vataure neumwe wavo panyaya iyi. Headmaster vanotaura vachiti mudzidzisi Nengi, pane nyaya iri pano yakamira yakati munoizivawo here? Ticha anoti hongu ndinoiziva. Vakabvuma. Headmaster vakadzoka zvakare kuna amai ava vakati ndabvunza mudzidzisi wangu apindira kuti hongu, but ndazokundikana kuenda kumberi nenyaya ishi. Ndabva ndaita wiki zvandakuita inini ndakuisawo nyaya kuvakuru vangu kudistrict. Amai pavakanoripota nyaya kumapurisa vakanga vaudza mapurisa kuti mudzidzisi uyu hapo ari kuofu, but vachidzoka pamba ndokubva vaona mudzidzisi avepo vachifonerwa nevamwe vachibva vamaponera mapurisa. Vafonera mapurisa akazouya akatora mudzidzisi uyu. Mudzidzisi atorwa nemapurisa achibva aenda mudzidzisi uyu. Mupurisa akapiwa nyaya iyi. Pane zvimwe zvaasina kutora zvakafanana nezvanga zvapiwa mwana senzira yekunzi ndakupa izvi usataura. Zvadaro muri yeZimbabwe mudzidzisi akaenda uko, nyaya ikabva yaenda kukoti. Nyaya yapinda mukoti, mwana akabvunzwa kuti wakasununguka here kutaura nyaya yako mukoti muna amai vako nababa vako? Mwana akati hongu. Ndokureketa ndokubva ataura nyaya yake. Ataura nyaya yake ndobva vabuda. Amai vemwana kuti ndakazoteerwa nemwe munhu akuchikadzi achidudza kuti amai nyaya yenyu iyi yakutozoenderera mberi pari zvino zvapano chaichaitwa nemhaka yei. 1, mwana uyu ari kuratidza kuti pane zvimwe zvinhu zvisina kutaurika zvakafanana nekuti mwana uyu ataura mukoti kuti ane zvinhu zvaakapiwa, but kuno pane zvakanyorwa nemapurisa zvichiuya kunoku zvinhu zvazvina kuonekwa kureva kuti nyaya inopera yese. Mwana uyu ane vamwe vakambotaka kuudza asati audza imimi kureva kuti mahwitineso zvakare anofanira kuzodaiwa mukoti. Saka vana vavapo, saka nyaya iyi yakuzounzwa musi wakati wedheti rakaunzwa kumberi, asi musungu ari panze, asi kuchikoro hasi kuonekwa. Okay, ndo pane nyaya. So vachitaura kune vana vanoita vachiungana so vana kuti guys zvakamira sei pachikoro apa boy. Saka pakuita sekunonzi vana vakutya ende vateachers aya anoshanda pachikoro chimwe chete. Baba vanove mwana weticha uyu vatonzi nemudzimai asikwaisa kutaura, vari kuti dai zvavharwa ndakwanisa kumbozorora. Muri kuti vabereki vemwanakomana uyu akambunyikidzwa nemudzidzisi vanotogara pachikoro ipapo matichers mamuchete pachikoro ipapo. Iye mwana uyu mushure mekunge ambunyikidzwa nemudzidzisi akazotanga kurwara. Mati akamera mapundu kunenge yakavanza. Izvozvi zvakamira sei? Akabva aendeswa kuchipatara, vachibva vanzi kuchipatara isusu zvinhu zvakanonokerwa, asi tichazama kurapa nepatinogura nemwana uyu aifanira kuuya pa 72 hours. Chii
chiri kunzi chakanonokerwa pamwana uyu kwanzi kana ndozva takufungidzira takutofungidzira dzimwe dzenguva kuti pamwana uyu ngakabatwa nezvimwe saka kazhinji pa72 hours mwana uyu anofanira kungaita sei aine mapirisi apiwa but tikatarisa nguva nemadhesi amuri kutaura nguva yakatodii yakatodarika but zvatiri kuona izvi regai tizvirape. Okay, so mwana ari kurapwa ende pavakaenda kuclinic vachipedza kutaura nyaya iyi vakabva vanzi ipolice case iyi munofanira kuti muripote asi iko zvinozvi maine mwana uchipatara then mapepasi ngaende kupi ngaende kumapurisa. Nyaya yakaenda kumapurisa ticha vakasungwa ikaenda kumatare edzimhosva saka nyaya iri kumatare edzimhosva iko zvinozvi matare edzimhosva uyu akapiwa bheo mudzidzisi. Okay, vakapiwa date iripi rekuti vadzokere kumatare 29 mwedzi unoyo 29 nhasi ndi 30 July 29 next month 29 August. Okay, ndo mamiriro akaita nyaya nyaya iri kumatare edzimhosva Zimbabwe. So dambudziko riri papi sezvo nyaya iri kumatare edzimhosva baba Isabel. So ivo varida kunzwisisa kuti kana nyaya yataurwa sezvairi why munhu ari panze ko vakanyora zvinhu izvi takavaratidza kuti hona zvinhu zvakapiwa mwana izvi pamusoro pekuvhara ende hazvina kunosvika ikoko nemhaka yei. Regai katizonzwa kuti nyaya yakadaro inofambiswa sei sezvo nyaya iri kumatare edzimhosva ende kumatare vari kuti zvataurwa nemwana hazvisi kuenderana nezvinhu zvakanyorwa nemapurisa ichokwadi uye zvakabva kumapurisa. Pane zvimwe zvisipo wakapiwa kamwana kuti anyarare asataurire vanhu hauna kakusvika kumatare edzimhosva ndo zvinhu zviripo ndezvimwe zvezvimwe zvacho. Okay, titendereka pari zvino mhuri yeZimbabwe. Good morning Kanyemba naBhozho. Asi mushonga here teacher uyo. Police get busy munhu mukati because ibhinya ndinonzi Clayton Zuru kumadziwe kuRafingora udza Bhozho Ngore amutse chatora sabau katatu. Chatora sabau po rikiti vu. Kubva pa message ya Clayton Zuru ari kumadziwe kuRafingora baba Isabel mapurisa vakaita basa vakanobata teacher uyo anditi vakanovhura docket vakamuendesa kumatare edzimhosva matare edzimhosva akatonga hungu pane zvimwe zviri kudiwa nematare edzimhosva vachataura kane mapurisa kuitira kuti zvese zvive panzvimbo tomirira kamusi waita sei wanzi munhu adzoke kupi kukoti. Pane vazhinji vakanzi aiwaka uri pabheo uri kudzoka musi wakati musi unodzoka unongonzi pe haka vane mashandiro avanoita matare edzimhosva handiti baba Isabel. Asi kana pane imwe nyaya inenge singanzwisise kavanhu aiwa kavanokwanisa kuya kuchimuti totsvaga uye tokumbira kune avo vanonzwisisa mashandiro anoita matare kuti akamira sei. Asi apa ndiri kuona kuti aiwa kamapurisa vakaita basa ravo hongu koti yakati pane zvairi kuda zviri zvinhu zvavachapiwa kuitira kuti apo pachadzoka musungwa uyu zvinhu zvese zvinenge zviri panzvimbo. Munguva shoma iri kutevera tichabata kamutauriri Ministry of Primary and Secondary Education baba taungana ndoro. Pane nyaya yamakataura baba Isabel tikaedza kakubata mutauriri Ministry of Primary and Secondary Education baba chete na honorable minister anditi tikatadza kuvabata asi izvozvi vatiti vabate munguva shoma iri kutevera kuitira kuti vakwanise kupindura nyaya yamaitaura iya. Regatinzwe kuti baba Isabel vakatibatirei tsudzura Bhozho Ngora. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura ziri kuti matimana wose nyika ino Zimbabwe takachibata charemera dzinza chiri kuita kupfapfadza muri yeZimbabwe mukoma KB. Yes, pane kamwe kandira kungotaura vabereki ngatitei vana vachimboenda kumamisha vachimbonoziva kuti vana baba vedu vakakurira kupi zvinhu zvedu zvakamira sei. Ndakasangana nemwana mukoma KB pane murume aiveza mugoti ari mukati mekuveza mugoti zvikanzi nemwana achitaura nadhedhi wake zvikanzi nai dhedhi mugoti unogadzirwa nebadza papadzisere muzukuru mugoti unogadzirwa nebadza. Murume aiveza mugoti anoshandisa chinoveza isinoti mbezo kana tikugokwanirika aishandisa mbezo iyai. So mwana aona murume ari kambezo kakuita sei iwe achibva ziva kuti uyu mugoti uyu nekuti unobika sadza chiri mudhorobha ndikati dhedhi
kusimesa ndiudza kumugoti unogadzirwa nebadza chiri kudzibadza machika ibezo mukati garei ine vana musha heka wasarasike chivanhu chedu wakanosvika chibvapiwa sadzara mungatsika dzanditye madhaka ini aiwa kani gastronomy ndokwa zvakatotangira nasekuru vedu mapfunde mhunga nezviyo majeka ndo zvinopaka kuti tive neutano kungodya misoro miviri chete bo andidye madhaka 0718692244 ichokwadi mari yezimbabwe ndiri mukadibe kufamba mukadibe kupfapfadza nekutsudzura tiri kutika vatimana vasa nyika idu wamukasekwa muchineri pechidziva chimuti wakabata paka Harare Santosi. Yes, chemuharare chiri kuti kudini mukomana 22 years vabereki vakashayika anogara nemukoma wake vari mukati mekugara imomo amene mashoko anonzi vakakokunda kubatana kuwirirana ndovatanga kutonetsana vanetsana mufana vanotosonzera ane kumwa kwaanomboita nekudhakwa mhuri yezimbabwe ari mukati mekudhakwa kudaro ndobva angotora mapanga maviri zimbabwe muchaende pawhatsapp channel muone mapanga ekuti kana mukauraya mombe ramunoti bhuru hombe riya ndo rinovhiya mapanga iwowo kwakubata mutezo wake kumberi haka kutocheka Ukraine yorwa nei baba Isabel matichi chakaitika muharare akazvicheka kwakavanzika akadhakwa achiti atsamo kuti ari kunetsa nemukoma wake munhu akabva aona zvinhu izvi ndokubva amhanya kundoshevedza vanhu vakomana mhanya muona zviri kunoko achidzoka kutomaona munhu atokanganisika atobata tamba kutorembera anotorembera akuzouraya futi so akazoendeswa kuchipatara akanorapwa iko zvinozvi kana kufamba kwachona ratori dambudziko mukoma kepi zvinorwadza mungaziva here kuti mukoma nemunin'ina vakura sei vane makore iwo kuzichekawo 22 years ndiye munin'ina konkuru wacho mukoma ndauzotsvaka makore ake but vanogara vari vaviri vanogara vari pamba ndepana panogara papa varipo 2 pamba pavo kuti vanoroja handofunga vanoroja anozobvunza vanonza kuti vanoroja bhozi vanotogara mukoma nemunin'ina okay vakanetsana nyaya hapana anoziva asi chino yangu nzizikanwa ndechekuti mukomana uyu mudiko kuzichekawo anodhakwa anonwa doro anomwa tumbwa patinorambidza tuya saka anga akadhakwa musuwo achibva netsana namukoma achibva tora banga yes ndokutanga kuzvicheka kwakavanzika mapanga maviri mukoma KB mukamaona mapanga iwowo kana mukatongoona munhu akaribata chero musina kunetsana unogona kutongomudza kuti chamari aiwa timiri panapa semuno muharare ukatongoona kwabata chinhu ichocho chero sina kunetsana naye wotonzi hatitendere kubata mapanga akaita seiwawa mapanga ekuti Zimbabwe endai pachannel munomaona mapanga muchaona mapanga acho akashandiswa iwawo saka azvicheka kudaro kwakavanzika achibva aidza kuzvisungirira zvakare dai ndafa ende zvotaura kuti zvokunetsana mukoma chandoshedzera kuti hapana kutongonetsana asi inyaya ikukuchenjera mashoko kwemunhu akadhakwa neasina kudhakwa but kokuzoda kuzviuraya kuzvicheka haana kuzvikuvadza ere paakazvicheka akazvikuvadza chasina kukwanisa kuita kubvisa but akazvikuvadza akazvicheka muchatomana mapanga acho zvakare akatonyira ropa zvakaoma chirongwa chino bhoshongora segment tiri kuchikotserwa kane cascade kubva kudairy port Zimbabwe ndiyo yekutanga muZimbabwe dairy fruit drink dairy fruit zvinoreva kuti ine mukaka cascade inowanikwa mune zvimiriro zvakasiyana kusanganisira orange mango tropical punch baobab uye iko zvino kune peach apricot itsva baba Isabel uchiteerera kachirongwa bhoshongora uchirova zvako cascade orange ichitonherera kani iwe unonzwa kuti dzu turu mukarirowa papa mukabatanidza muromo muita senge maovharaso paneka mukashwararaka unonzwa mukari kuti ndokunaka kwacho vateereri madzinzwa kanyaya dzatsudzurwa nabhoshongora tibatei pa 0713938538 0713938538 vadaka kupinda live pachimuti munokwanisa zvakareka kutumira whatsapp message pa 0718 692 244 timbonzwa kuti vadiwa vateerere manyama vanoti kudiniko makadiniko mukoma kanyemba rambai makadaro tokunamatiraika kuna Mwari kubasa riende mberi indokumbirawo kuna mukoma bhozho kuti kana vataura nevabereki ngavabva vapiwa kamazita evabereki vanenge vamhan'ara nhau dzavo kuitira kana vakuru vauya vasazodzungaira torai mazita evanhu
vanenge vamhan'ara nhau dzavo ndinonzi Efiosi Kabanga ndiri kuMaryland takachibata chimuti papa Papa. zvikanzi nachiponya bonde taurai zvenyu bhozho naKB vabereki vananga vamboenda kumusha ini mwana wasisi vangu akauya kuholiday December ndaive ndakabika nyeve hanzi mama ndo mapotato acho here baba Isabel tiri kubatira kachizungu padzuro andidika tiri kubatira kachirungu pamusoro hatiende kumusha aiwa ngatidzokereika kuchivanhu chedu baba Isabel hanzi ndiwochi odzi mugoti unogadzirwa nebadza munyevhe udzi ndo mapotato acho mudzidzisi uyo anoda kudzingwa chikoro why aienda akakumba nai okay mudzidzisi uyo anoda kudzingwa chikoro nai aende kumba kana mujeri ndimaptsvange Innocent kuBuffalo Range airport kuchiredzi mundifarisira kavese vandinoziva nemi vakanyemba bhonzo nabhozhongora musakanganwe kakule vangu vamatsa ya apa pane mhosva mwana airwara mudzidzisi achibva mutarisira kuti aende kuchipatara achibva asvika akamusiya mumba svikanzwa kabuda munomu odzoka osvika omumbunyikidza zvekare kamwana omuti rega kakutaura oda kakuvhara nyaya iyi baba Isabel handizive kuti mudzidzisi uyu anobvumira kuramba ari pachikoro here anditi uku ane nyaya dzake dzakatomumirira kumatare edzimhosva rega ikatinzwa kuti nyaya iyi ichafambiswa sei 18 minutes to 11 ndio pafika nthawe pari manje hanzi kudini korega ikatimbonzwa kakuti vadiwa vateereri vari kuti kudini 0718692244 motumira ka WhatsApp message ipapo kana kufona pa 0713938538 nyika yeZimbabwe tatambura baba Isabel nenyaya yemadrugs pasi nezvinodhaka tarisai muone zvazvakuita handiitika hazvikuwadzi iwe wega zvinokuwadza akahama neshamwari zvinokuwadza nharaunda zvinokuwadza kanyika hurumende chaiyo iri kushayiwa kahope toita sei nenyaya dzemadrugs say no to drugs uyo mukomana wekuzvicheka mutezo ndinoti madrugs chete ndinoti pasi nezvinodhaka ndinomutsa timu mashasha yese nemhuri yese kwachabeta ndinonzi nobhete pachabeta pachivaka nenyama kuhurungwe vakambokwanisa kuenda naye here kurehabu mukomana uyu ipapo haana kuendeswa ipapo ndakababvunza haana kuendeswa sei vasiri kumuendesa ndikuona sekuti nyaya iri kunetsa ndiye zvikwanisiro kuti vanhu vasingawane zvakati vakangowana 50 cents iyoyo voendeswa ukambwa saizvozviko zvinozvo munhu akakuvara munhu ane maronda aya tiri kutaura kanezvemukoma mukoma aifanira kutora munin'ina woenda naye kurehab vese kuwana kwavo mukoma KB nditaura navanhu vese mawaniro avo vanhu vanokwanisa kungoti chavawana chekudya vodya ipapo vadhakwa voita minana iyoyo vaenda here kumapurisa kunoripota kuti ndo dambudziko ratinaro pamba nyaya yakaenda kumapurisa chikonzero munhu akakwara aiwa vakazoenda kumapurisa mushure mekunge azvicheka ava mushure mekunge azvicheka pakaenda kumapurisa asi paanga achinwa tombwa twake itu vakaenda here kunoripota kumapurisa hapana akaripota kuitira kuti tibatsirikane handiti ngatiregeka kuchengeta hama dzedu neshamwari dziri pamadrugs handiti mudzimba ngatiende navo kumarehabu vanobatsirwa vodzoka vaita sei vava vanhu kwavo baba Isabel sudzurai chimwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura tutika matima newasenyika iro ndine nyaya yandikambotaura muri yeZimbabwe mangura kudoma kuti kune murume akabatwa mushure mekuonekwa achita mudzimai imbwa garu mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa tiri masiyaiti tiri matikitifa kufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa tiri masiyaiti tiri matikitifa kufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa tiri masiyaiti tiri matikitifa rikiti vo mati nchani chiraitika murume wekubatwa achita imbwa mudzimai so nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekudoma vanoziva kudoma saka ndichange ndichikuudzai kubva mangwana zvichienda kumberi kuti chii chakaitika nokuti murume uyu ari kupinda mudare ramambo nhasi okay kunze kwekupinda mudare ramambo
haafanirwi here kuenda kune mamwe matare zvekare. Ndo patisingaziri ipapo. Aisi mhosva here? Imhosva iyi. Kuti one kutora mhuka kuita mudzimai. Iye munhuka. Iye mhuka iyi. So munyika yeZimbabwe mhuka ine kodzero yayo. Iye munhu zvakada ane kodzero yake. Saka iye kana akupinda mudepartment redzimwe zvepolisi. Muchidimbu kune avo vasina kakuinzwa nyaya iyi, chii chakaitika kumurume uyu? Ichokwadi murume uyu akawanikwa akabata imbwa iyi vakataka kumuona akaigarisa pamakumbo, hembe yake yakadonha pasi, akavhura zipi achiti akaibata womboitenderedza wotosanganisa muromo wake nemuromo wembwa woitora zvakare achigadzika pamakumbo. Imbwa izototi kana yanga kutoti yakutoteza kumuridzi ichienda kumurume uyu, even pakada kudzingwa nevanhu yaingoramba ichingoenda pamurume uyu, asi murume paakasvikirwa hembe akatovhurika akangoti sorry ndizvakaita kuvanhu. Kusvikira varidzi vakwanisa kuenda kunoripota, asi kwakanoripota ndekwaMambo. Saka nyaya iyi iri kupinda mudarimani maMambo nhasi. Murume akaonekwa akaisa imbwa hadzi pamakumbo, trauzi yakadonha. Mati aitsvoda imbwa, aitoitsvoda. Murume uyu akura sei? Ane mhuri? Ane mhuri. Mudzimai nevana? Mudzimai nevana, atori nemhuri nemudzimai. Ende akatozobatwa achitofonera mumwe muprofita kuti ndibatsireiwo, mushure mekumbotorwa nemapurisa ati ndibatsireiwo. Ndine zvandiri kufungidzira kuti ndakaita nenyaya yembwa. Akutokumbira munamato, handiziti munamato chero kanamatwa unoshanda sei? Kanyemba naBhojo. Saka munhu akadhakwa anozvicheka here ndokugutisa manje ikoko. Ndinonzi tinotenda dofo padombo shava. Mukoma tinotenda dofo padombo shava. Dai maziva kuti vanhu vari kukwadzwa sei nemadrugs, vanhu vari kukwadzwa sei nezvinodhaka izvi, ndo pazvasvika senyika. Ndosaka tiri kuti isusu pasi nezvinodhaka, nokuti hausi kuzvikuwadza iwewe, uri kukuwadza hama neshamwari dziri padhuze pamwe chete nenyika yacho, nokuti ndiwo kavatungamiri kavemangwana vatinenge katichitarisa kubva kwavari. Iwe Kanyemba, ndaitsvaga kukubatai ndichitadza nhasi ndazokujumai. Udzai mukoma Bhozho ambondiroverawo kapfuti dzangu 3 dzekupinda kapachimuti. Ndinonzi Omega mberi, tiri paEpperton Park. Chete Omega mberi paEpperton Park. Right. Are you ready? Yebo. Waterera. Yeah. 3, 2, 1. Omega mberi, Omega mberi, Omega mberi. Epperton Park. Po rikiti vo. Pasi netumbwa kudhakwa zvekusvika pakuzvicheka here. Ndinonzi Reason Karikoga Mate, Mpumalanga, South Africa. Ndokwa zvasvika mukoma wangu Reason Karikoga Mate kuledzera kufika kapa kubzicheka kuita kubziwedzenga. Mate anga ane mapanga mangani? Maviri. Tu mapanga sei ekuzicheka. Baba Isabel. Kanyemba izvogungusika kungoti wakarivara kungokusunya so. Majambiro unoita he? Kukuzabziwedzenga. Ukatarisa kuti banga racho. Upedza kudaro wada kuzvisungirira. Ya, zvakaoma. Ngawane rubatsiro kamukomana uyu. Kana pane zvinenge zvichikunetsa mukurarama, tinoziva kuti upenyu handiti hausi mutserendende. Tarisa pamwe chete nekuona kavanhu vaunobatsirana navo, kutaura navo kuitira kuti urerukirwe pano kusvika pakudhakwa nekutora kamapanga ekudaka kuzvicheka pamwe chete nekukometa suicide. Mukoma Kanyemba wokuzvicheka-cheka ndinoona sekunge ane mhepo iri paari. Ndinonzi Gilbert Chimpaka, ndiri kuno kuBhangeti. Baba Isabel, ndiri kuwirana zvekare kana Gilbert hongu anga akadhakwa anotora asi adzisi mhepo here dzimwe dzacho. Akomana. Mhepo dzacho dzisingamusundiriwo pane mari, pane zvakanaka. Famba Kanyemba naBhojo. Ndinonzi tatenda Chitswanda Foresa J-Farm kumvurwi zvikanzi DT Bayo Mudimba akarova 10+10. Anzi akatsudzura. Tinotenda rekezani katendere patsogoro kanacho chirongwa 9 minutes to 11 ndopafika nthawe pari manje pfapfaidza ichimwe. Icho kwadimbo rya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura kuti kamatima nawe senyika ino. Paka. Mwenezi Neshuro Sabhuku Malange. Mwenezi Neshuro Sabhuku Malange. Okay. Chitini mulani tive. Inzwa muri ya Zimbabwe. Ndapindira ndiri mukati mekureva nekureketa kupwereketa ndiri mukati mekureva mukati menzvimbo yemwenezi. Pane nyaya muri ya Zimbabwe yakaitika yokuti kuna baba vane mwanakomana wavo anoenda kuchikoro. Mwana uyu achienda kuchikoro kudaro kwakauya vai vanoti izvo vanoda kudzidzisa
vana muchikoro kana kupa vana mari dzekuti vadzidze. Baba vemwana komana wandiri kutaura ndi chairman pachikoro ichi. Vana vakasarudzwa vari vaviri neumwe mwana wevamwe mai vanogara mukati menzvimbo ishi. Vana vasarudzwa kudaro, mwana akazoenderera mberi nekusarudzwa kubhadharirwa kana kuti zviri kuitika apa, mwana wachairman. Amai ava vakataura mashoko ekuti wai mwana wenyu imimi ari aenda ikoko, aiwa muchazvinoenda pane kwazvinoenda kumberi. Mwana uya manje ari mukati mekuenda kuchikoro, haachaendi kuchikoro, akurwara, but inzwai zvaakuitika pa mwana uyu. Daniel Roshwiri Binifo wakachwemba kibirikiosho saudzema dzamere. Inzwai Zimbabwe, mwana uyu achaendi kuchikoro, kana akagara anogona kungoona mumuromo make mazara mavhu asina kuabva kana marasha. Akabata chikafu anogona kuona muplate yechikafu imomo mazara mavhu kana kuroverwa ndiro yake ichidonha pasi, kana kuona muchikafu mane pupu. But mwana uyu achibva ataura kuti inini panenge pachiitika zvinhu izvi ndiri kuona mainhengi ava vanogara munzvimbo imwe chete, chikoro chimwe chete chinova chinocheiwa nababa vane mwana uyu ari kurwara. Amai vaona nyaya iyi ndokubva vasimudza nyaya, ndokubva vaendesa kwashe. Zvakare kumashure kwakamboitika imwe nyaya zvakare yevamwe mai vakamborwara vachibva vataurira kunzi izvo amai ndo vakaita nyaya iyi. Nyaya pakaendeswa kwashe kuchinzi mai vanga vashevedzwe, amai vachibva tiza ndobva rwatobo. Vatiza kudaro vanhu vari kumirira kuti mai ava vari kuuya, vachibva tozonzwika kuti mai ava vatori neimwe nzvimbo yava kutovaka ikoko, vati havachadzoka ikoko nekuti nyaya yavo yabuda. Mwana uyu ipapo achiri kungorwara. Baba vachiudza nyaya pano ndi Zimbabwe, ndinonzwa panombotaurwa vabetseri, pane vamwe vabatsiri vasingakwanise kuziva, but pandipfinyiro nenge vakateerera. Dai mandibata makwanisawo kuti nini mwana wangu apore. Kunyange vakatiza dzimwe dzenguva taiti tikaenda padare, tikagara padare, vakuru vakatonga vachanzwa tsitsi mwana wabva aporeswa, but nokuda kwaizvozvo pavakazwa kuti vaendeswa kwamambo, instead yekundodefenda vachiti handizvizivi, vakabva vatiza pamba pavo havachagari vanhu. Okay, muri kuti chii chakaitika panyaya yemwana ari kuona mukanwa muchizara mavhu? Pachikoro pakanzi kune vanoda kuzobatsira, ndizoti vanoda kuzobatsira pachikoro kuti vanoda kudzidzisa vana kana kuti vane zvavada kuitira vana kuendera kumberi, but vanosvikira kuvakuru. Mwana wababa ava ndiye chairman ari pachikoro apa. Mwana wamai pakasarudzwa vana ava vachinzi vane nhamba yakati, but panhamba yakati pane vachazoburiswa, but panhamba yakabuda iyi mwana wamai anga akaripo zvakare. Asi mwana wachairman ava akabva aenda kumberi, wamai achibva adzoka zvikanzi nokuti baba vako ni chairman handidika, but izvozvo vanzi unoita izvozvo haufa wakazviita, vachibva vapika. Okay, kubva pakupika ipapo mwana achienda kuchikoro akagara, dzimwe dzenguva kwanzi anogona kungovhunduka wotaka kumhanya vomudzingira mubata, but kana amhanya kudaro anoti pese pari kuitika zvinhu izvi ndiri kuona mai nhengi. Mai vachida ivavo vachibva vanzi ngavadanwe vaendeswe kuvakuru ndovatiza. mwana uyu akura sei? Iko zvinokazikanwa iform 2. Form 2. Ari mwanaye? Ari mwana komana. Ndiye mwana wa chairman? Ndiye mwana wa chairman. So zvinhu zvake zvanga zvichifamba kupfuura mwana wamai ava? Ichokwadi. Saka amai vachibva vapika zvikanzi uchazoona. Ndo paakatanga kusaenda kuchikoro? Yes. Chii chiri kupa kuti mwana uyu asaende kuchikoro? 1, akamira nongonzwa muromo make mazara mavhu kana marasha. 2, anogona kuchimurira muchikafu chake maane pupu. 3, akabata plate yake yechikafu inogona kungoroverwa pasi chobva choenda pasi chese, kana kungotaka kumhanya womubata. Pasi penanga vachita zvinhu izvi anoti ndenchiona mainenge. Mai vacho ndivavo vane mwana uya akadzuka kumba vachiti vakati muchazviona. Ende iko zvinhu zvakabva vatiza kuti shoko rakazoendesa sabhuku mambo kuti mai vadanwe ikoko, uyezve kumashure kutori nezvimwe zvakamboitika dzemhepo dzakafanana naizvozvo. Kune vamwe vanhu vakarohwa kusvika vatofa zvakare, mai ava vakamboenda mutongwa vakaramba musa yavo, asi iko zvinozvi vakatiza vachiedzwa kwamambo. Right, vakatiza vachienda kupi? Kutori nezita rimwe nzvimbo vakatonzi vaenda ikoko, kwari kunzi vakatotsvaga umwe musha wava kutotanga kuvaka ikoko. Vanhu vari kuziva here kuri kugara mai? Vanhu vakuziva. Vadi kuenda kunoripota kwasabhuku kwamambo kuti munhu uya wamakasamona kuti auye kudare akatiza akugara kwakati? Ndofunga ndedzimwe njere dzinodiwa mukoma kepi. Shoko ramuri kutaura here riri kutovavhura njere. Anditotaura kuti mhosva irove. Mhosva irove.
ende munyika yeZimbabwe even kana ukatiza ukaenda ku-UK pane murume uya wokufungidzira kuti ndiye ane chokuita nekuuraya mudzimai nevana vake akatiza kubva kune imwe nyika achienda kuSouth Africa akabatwa. Yes. Pane vanotiza kubva muno munyika yeZimbabwe vachienda kuMozambique vachibatwa. Basa remapurisa rinosanganisa ikoko. Yes. Vadi kunoripota kuti mukadzi uya ari kugara kwakati. Ndinofunga muri yeZimbabwe vagari vekumwenezi kusanganisira baba vemwana uyu muri kutinzwa kamkaenda kunoripota inyika imwe chete machifi vanotonzwanana kuti munhu aya kunzvimbo kwenyu kuno kuti kazhinji tinoti isusu kana munhu achitama anouya netsamba yekuti kwandabva uku ndinoda kuenda uku uye zvekonyorwa tsamba kuti taigara naye zvakanaka gamuchiraiwo mwana wedu ikoko ndokwafunga kugara ko kana iye achingouya ikoko asina tsamba muri kumugamuchirawo sei maziva akunogara sei honai zvakutaurika manje kuti ndo basa rake ndimi here muchazodawo izvozvo zvokuti vana venyu vadye mavhu zvakaoma. Regai katinzwe kuti vekumwenezi vachanoripota here kuna Sabhuku kana Mambo kuitira kuti mudzimai uyo adzoswe kwaakatiza kanyaka nyaya dzake utanga tongo anonzi Shiba kana pane muimbi wechidzimai ari kushanda nesimba 2026 mumwe wacho ndiye anonzi Shiba we pane vari kushanda nesimba madzimai. Yes, anowanikwa arimo. Ndaona kachijaivhi wana Susan ndio ndudzira mainosta. Ndakavaona kanezura make nosta. Azvina kuwa manga uri kumeeting. Wanga uri kumeeting. Yekepekepe. Nandiri kure ndaida kupinda ndine mashoko. Ndine chigumbu. Chigumbu cheiko? Moyo makaremerwa. Muri kurwadziwa. Ndakakudza. Ndino tsumbo yekudzive kumbe vemberi. Okay, titenderei kaZimbabwe timbonzwa mashoko. Tinotenda baba Isabel makambotaura kanyaya yekumasvingo ya businessman uya maiti akamboshanda kupi. Yes. Akanzi pakambani unofanira kakusimbisa kambani ichokwadi. Kwakanga kune bira musi wesvondo yapera iyi. Right. Mukoma KB semunhu anga asipo handisati ndanzwa kuti kubira kwakamira sei kune vakaendako kusanganisira vana vane mhuri kana kuti mhuri iyayi ine mwana uyewe chii chakaitika mangwana muri yeZimbabwe sekundeudza kwamuri ndichange ndine nyaya yenyu ndichinzwa kuti chii chakazoitika kubira uyezve baba vaya pavakaenda kubira chii chakazoitika nekuti vanga vamurwere ko iye mwana wacho zvakare ave sei. Aiwa katinotenda inodzoka ka-update mangwana bheo iyo vanhu vanotiza mutongo munhu ngaagare mukati uyo kune akatiza apiwa kabheo muna 2011 to date apa apara hombe. Okay, bheo iyo vanhu vanotiza mutongo munhu ngaagare mukati uyo kune akatiza apiwa kabheo muna 2011 up to now hasati aita sei hasati aonekwa hasati abatwa apa anga apara chi hombe. Ndinonzi Kuleva nayewo ndiri paHopley pazoni 6 papa kuHopley kune nyaya iriko yemukadzi akaroorwa kwagutu aroorwa kwagutu iko zvinozvo ane mimba yechitatu mukadzi uyu kupona kwake kwese kwaanoita anopona nemaoperation izvezvi auya kuvabereki vake kuna baba namai vake vanopinda imwe kereke inoita zvemweya kuHopley. Okay, kudhuze nekwaAntony vauya kudaro mukoma KB amai ava vane 3 days vachirwadziwa nemimba vachibva vaendeswa pane murandakadzi anoita zvekushandira vachinzi ndipo vada kunopona ipapo. Ndokubva ndafonerwa zuro ndikati ndiri kure ndichiuya pano ndichibva ndaenda ikoko mushure mekuudzwa kunzi amai mwana ari kutonzi akabuda but vakagara munhu ari kuvashandira ari kuti achapona. Paka zuva ranhasi ndokunopindirako ndokupinda mumba ndokuona amai vemunhu varipo ndaudzwa shoko rekuti amai ava kubva nezuro makatoudza vamwe vana kuti musoro watouya but achiri muno mumba muchiti hamuna mari yechipatara. Ndotaura naamai ava vanonditi hongu mukwasha mwana uyu akabva kumurume wake kagutu achibva auya kuno anopona nemaoperation auya kuno kudaro kuti aende kuchipatara inini handinawo mari pano pandiri nepezvemweya. Ndinobvunza madzimai vachiti vanditi kana zvandiremera ndichaendesa munhu kuchipatara asi iko zvinozvi imbondisiyawo. Ndobvunza ichokwadi here chokuti mwana izvezvi pakagara mai aya akatouya mashoko aya haana kubuda zvakanaka mukoma KB
vanhu vari munzvimbo nevakamboudzwa pakutanga vari kuti pana papana kumira zvakanaka nokuti takaudzwa kuti mwana ambouya nemagariro andinakaita mai vavo ndiri munhurume but paida kuti pabatsirwe vabereki vemwana vari kuti hatina mari muprofita ari kuti ndichabatsira munhu akagara imomo ari kugomera ndapinda mumba but vakafukidzwa blanketi chandakwanisa chete nini ndaratidzwa chest kuti ndo amai vacho naivo ndichitaura navo vari kungoti aiwa zvichaita but munhu ari kutaridza kuti ari kutaura akatonoita kudhara hatizivi kuti nyaya iyi kana yasvika apa kuti munhu ari kushayiwa chohuviri kuti aende kuchipatara akungoenda pane imwe nzvimbo kuti pana kana ndikapona kana kufa ndizvo inoendeswa kupi. Baba Isabel, mati mudzimai uyu anobatsirwa nechine operation ane vana vangani? Uyu imimba yechi3 yechi3 wekutanga akaita neoperation, wechi2 akaita neoperation, wechi3 ndio waenda kumadzimai. Okay, pavaibatsirwa neoperation vaienda kupi? Kuchipatara kwagutu. Kuno kuHarare vazouya zvaita sei? Ndipo patisingezve kuti wai vauya kwaamai ndovabvunza nemurume wenyu maiwirirana nemurume wangu tinowirirana. Murume ari kupi? Ari kwagutu. Ivo vauya kuvabereki vechi ivo vari kunzwa kuti vanofanira kubatsirwa neoperation sei vaenda kumadzimai namai vavo vataura zvikanzi ava vezvemweya ava vati zvinoita ndokusaka tiri pano vati vemweya vati zvinoita madzimai zvinhu zvinozvikunda here kana zvandikunda ndichaona zvokuita ndobva vaimba korasi izvozvi. Mudzimai uyu ari mumba papa ndasvika ndikapinda mumba izvezvi zuva ranhasi ko vana chiremba zvavanotaura zviya kuti no imimika makutobetserwa kani operation pane zvavanenge vaona yes. Ende ivo pachavo ndivo muridzi weupenyu vanotoziva kuti ini nayo handina imwe nzvimbo yandinoenda kunze kuchipatara kune ana mazvikokota vanoziva izvi but right now izvi kutaura kuno kwatiri vari mumba memuprofita muprofita kadzi ari kuti kana azoita kana ndazozvikonewa ndichaona zvokuita apo munhu ari panguva yakaoma. Aunza nyaya iyi ndiani? Ndafonirwa nehama ndichibva ndaendapo ndikanosvika kunosangana nemunhu ari kurwara nepamuviri wacho ndobva ndataura naamai vemunhu wacho ndokubva ndataura nemuprofita. Zimbabwe tibatsirei toita sei nenyaya iyi iri kuhopley handi? Mudzimai uyu akanzi anobatsirwa anozvara neoperation uyu mwana wechi3 watiri kutarisira 2 vakaita neoperation vakabva kupi? Kwagutu vachiuya muHarare. Apa murume ari kunzi hana kana chaakatumira kana sendi ndobvunza kuti maiwirirana rekwanzi taiwirirana. Okay, murume ari kuzviziva here ndo mamiriro akaita nyaya? Ndo patisingazivi papapo nhamba dzecho handira kuzozipiwa ndichadzitsvaga zvakare but zviri kuitika kuhopley kunonzi kumagada. Regai katinzwa vadiwa vateereri 0713938538 0713938538. Zimbabwe toita seiko? Vobatsirana seiko naamai ava? I'm not sure Baba Isabel, mati madzimai vari kuti kudini? KB Kanyemba Bonzo pamwe chete na Boshongora Washington Marimera tiri mukati machirongwa Boshongora segment the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM. Baba Isabel, ona message iri pano. Bosho na Kanyemba zvimwe zvese hazvina basa ko sei musingade kuitawo road show kuno kuvhumba ndinonzi time tekeza. Zvimwe zvese hazvina basa sei musingadeka kuita road show kuno kupi? Kuvhumba. Iri kupi Vhumba? Vhumba imutare kaManicaland ndokune Vhumba. Yes. Aiwa, hatina kuramba kuita road show kuvhumba, tinouya tozoita road show kupi? Kuvhumba. Zimbabwe yakakura bati tiri munzira tiri kuya tinosvika chete. Tinosvikeyo. Embekezani tiri kubwera. Ikweyo. Morning Kanyemba na Bosho. Mukadzi uyu anzi ngabve kumba kwemuprofita aendeswe kuclinic. Mazuva ano hazvichanzi zvekuvimba nemunhu pamwana kana panhumbu. Unodyirwa mwana nemubatsiri akasimbisa chiprofita chake iwe. Ukasara usina mwana
anozviwanipi zvivindi mubatsiri kubarisa munhu kana ana chiremba vachiti uyu anosununguka neoperation vanenge vatoona kuti uyu ane mabhonzo echirume haakwanise kupusha mwana oitwa op ko mwana akafa kana iye akafa hapana chiri kunetsa pamukadzi uyu problemu ndimai vemubatsiri because kukliniki unobara chero usina mari wozobhadhara wapona nokuti vanokoshesa upenyu hwemwana namai mai nemubatsiri wechikadzi uyo vakaziva hanzi vakuziva tsoro dzavo tinonzi mai tanatswa ndiri kuchitongwisa ichokwadi mukoma KB izvozvi patori nemhosva yatovepezo pasati patikanganisika patori nemhosva yapo kuti amai vanobatsirisa vanhu vane matsamba iri kubatsirisa vanhu vanopona neoperation izvozvi patora nemhosva kudhara chipatara here mai mukadzi uyu ngadzingwe kwaari kugara kwacho muroita iye kanyemba nabhozho raiti mukadzi uyu ngadzingwe kwaari kugara kwacho muroita iye kanyemba nabhozho sevedzaika zita rangu katatu ndinonzi Ganeti Chakuchichi paguruwe muprofitakadzi uyu ngaendeswe kupolisi nekuti zvaari kuita izvo hazvishande zvinodaka kuchipatara ndiGaneti Chakuchichi akachibata chimuti tsika mwana tsika mukoma taimu tekeza tibatsirei tinzwe vhumba iri kupi pane meseji yabwera pano ikanyemba vhumba haisi kugwanda here kuMat South vhumba ndoziva Vhumba Mountains gwanda ine imwe vhumba nokuti ndoziva ka Vhumba Mountains kune inonzi Vhumba Chikwe Stab Central Shaft Mine inonzi vhumba iri kugwanda saka vhumba yamuri iyi ndeipi nhai mukoma taimu tekeza kugwanda here kana kuti kwaMutare nokuti ndoziva ka Vhumba Mountains ichokwadi ichocho aiwa tibatsirei wamuka seko Maximo Manjenjenje akachibata chimuti mukadzi uyo Morning KB naposho mukadzi uyo ngasanyengedzwa nemuprofita ngaende kuchipatara ndoko anogona kubatsirwa ko akafa kana mwana kufa achaita seko muprofita uyo ane mapepa here ebasa rake ndidedzewo kakatatu ndinonzi mai Chitangirofa pa Glenwood mai Chitangirofa pa Glenwood rikiti bvu tinotenda maita basa kanyemba nabhozho makadini first time yangu kupinda pachimuti iyo nyaya yemukadzi uyo endai nemapurisa mutore munhu aende kwana chiremba pane kuti tozonzwa kuti ashaya munhu anototisiya takatarisa ndinonzi Lisa Kakove pakuwadzana mondishedzawo katatu mokwasa kamuri yese kwakakove uyo wokuzvicheka dai vatengesi vezvinodhaka vacho mapurisa amboita basa ravo mapurisa vari kuita basa vanhu vari kusungwa baba Isabel vanotengesa zvinodhaka izvi vanhu vari kusungwa vanhu vari kubatwa zvakaoma chokwadi aiwa kahanzi ngatimutseka Lisa Kakove pakuwadzana katatu Lisa Kakove po rikiti bvu amake nosta vane hasha hanzi ndiri kuziva kwadziri kubva ndinonzi podumba ndiri kunoko kubhindura kuritaniko kubhindura ndinoziziva kwadziri kubva hasha dzaamake nosta KB naBhozho I can touch you vateereri hanzi KB naBhozho I can touch you zviri kudekedza ndinonzi Givikama paguruve ndiri kukubatai I can touch you iwe Givikama kuri seko kuguruve nhasi ndini mai Mupuma kwaRukweza vari kutengesa zvinodhaka ngavasungwe avo vari kutiurayira kavana ichokwadi nyika iri kufa ende vari kubatwa chokwadi asi hondo yacho haisati yapera baba Isabel tichavimbisa kakutaura nakomishina Paul Tembanyati wombotipa mukana wokutaura neavo vanobata kuti vanoona nezvokutengeswa kwezvemadrugs handitika tinzwe kuti basa ravari kuita rakamira sei nhamba dzavo dzakamira sei vanhu vanenge vaona zvinenge zvichiitika munharaunda vangabata sei mapurisa baba Isabel
anti takati susu tiri kudaka kuti amai vaye vari kuparika kavarume vaviri vauye pana pachimuti tinoda kuvatsvaga veve ngavauye ka vanofanira kuuya pano pamhepo timbozotaura navo kapodcast vataure ipo pana palive podcast. So pari zvino tabata mutauriri weprimary and secondary education parunhare baba taungana ndoro kuti tinzwe dzimwe dzenyaya idzo dzinenge dzichibva kwamuri kavabereki kuti vangatibatsira sei kusanganisira baba taungana ndoro pane nyaya yamakafonerwa muchiudzwa naBozhongora nyaya yekuti kavabereki vakanzi pachikoro pada kucherwa kachibhorani pakabhadharwa mari vakaita kanzato chikacherwa chibhorani vakatadza kakubata mvura vakazonzika batanidzai zvakare kamari kuitira kuti pacherwe chimwe chibhorani asi pane avo vasina kakuwana mari yokubhadhara saka zviri kunze vana ivavo havasi kakukwanisa kakunyora ma-end of term examinations nokuti havana kuita sei kubhadhara kamari yanga ichidiwa. Ndo dzimwe dzenyaya dziri kuitika munyika yeZimbabwe dziri kunzwa nevabereki. Makadiniko baba taungana ndoro? Ndipo makadii zvenyu akaemba makadiko mhuri yeZimbabwe? Aiwa katinotenda. Ndo dzimwe dzenyaya idzo vabereki vari kubvunza kuti pakadaro panoitwa seiko nhai baba taungana ndoro? Mutemo webazi reprimary nesecondary education haubvumidze chikoro chipi kana chipi chatinoti public school, chatinoti chikoro chegovernment, kusanganisira zvikoro zvekanzuru nezvikoro zvehurumende nema-mission schools nema-faith based schools, ese atinoti ma-public schools. Havatombobvumidzwa kuti varambidze mwana kuti anyore mazamanishoni mid-term aya kana kuzonyora mazamanishoni ekupedzisira nenyaya yemari. Nyaya yemari haizi nyaya yemwana wechikoro, nyaya yemari inyaya yemubereki. Saka mubereki ndiye anofanirwa kunge achiiswa pachikirimbani kuti aburitse mari zvisingakanganise mwana. Mwana anofanira kuramba achiwana dzidzo yemhando yepamusoro-soro, chikoro chichitaura nemubereki, chichitora matanho achinoda kutora, kana chichienda kumadebt collector, kana chichienda kumadzitare emhosva, vachitaura nemubereki, mwana achinyora mazamanishoni, achipiwa maresults ake, achienda kuchikoro, achidzidza, achidzidziswa nemarairidzi, achingoenderera mberi. Mwana wese kubva pa4 years kusvika pa18 years haafanirwe kunge asingawani dzidzo yemhando yepamusoro-soro inounzwa nebazi reprimary and secondary education tichiita inonzi heritage based curriculum. Mutungamiriri wedu wenyika, His Excellency the President, vakati we will leave no one and no place behind. Zvireva izvo kuti hakuna kana mwana 1 anofanirwa kunge asingakwanise kunyora mazamanishoni ake kana kuti anofanirwa kunge asingaende kuchikoro munguva yatiri inoi. Saka tinenge tichitokumbirisawo kuti ma-school heads kuzvikoro zvese, ma-administrators, ma-school development committee vabatane nevabereki kuitira kuti vana vese vaende kuchikoro. Panyaya yamataura iyi ndikuona kunge pane kamwe kanyaya kanenge kari kunetsa kekuti kuda SDC ndo inenge yakumanikidza vabereki, asi iyo SDC inofanira kunge yakamirira vabereki. Saka vabereki havafaniri kuva vachijamba kwatiri kunoku vasati vapedzera neSDC, nekuti SDC ndo inofanira kuenda yondotaurira chikoro kuti aiwa isusu takamirira vabereki. Vabereki vari kuti vana vedu ngavanyore, mari tinenge tichitsvaga. Saka SDC dzimwe nguva chinotinetsa pane mamwe maSDC ndeyekuti SDC inenge yakumira yakamirirana nechikoro. Apa iyo ifanira kunge iri SDC inofanira kunge yakamira nevabereki. Ndo panozoitika dambudziko rekuti vabereki vakuya vachichema kwatiri, asi number 1 yekuti vanofanira kutanga kuenda vabereki panyaya dzakaita sedzidzi dzemalevies nemari nefees, vanofanira kutaura neSDC yavo, SDC yotaura neschool administration, vowana pavangasangana kuti chikoro chirambe chiendera mberi, vana vedu varambe vachibhenefita dzidzo yemhando pamusoro-soro. Tinotenda kana iyo SDC nevabereki vasiri kuwirirana, vabereki vanofanira kuenda kupi kwakadaro? Vabereki vane masimba akawanda chaizvo ekuti vakanyunyuta neSDC inenge iripo inokwanisa kutobviswa. Wotoisa SDC inomirira vabereki nezvido zvevabereki nezvido zvechikoro zvekuti tonoti chikoro chacho chifambe zvakanaka kuti vana vane dzidzo yemhando yepamusoro-soro. Saka tinoita maproblem ekuti tine vamwe ma-SDC members, chairman na-vice na-treasurer na-secretary, vabatana na-school head kana na-responsible authority vachida kuti vaite sei
vambinyikidze vabereki kuita zvavari kuda kuti ivo vaite, asi vabereki vanenge vachinzwa kunyunyuta. Saka kana vabereki vanyanya kunyunyuta vanongouya voita inonzi extraordinary general meeting. Vaita extraordinary general meeting yavo pasa inonzi vote of no confidence. Vatobvisa chairman na vice na treasurer na secretary general, vaisa vamwe vanomirirawo vabereki. Nekuti SDC patinoisa paya iri kumirira vabereki ichizobatana neutungamiri hwechikoro kuti chikoro chienderere mberi. Asi zvatakuona mazuva ndezvekuti SDC yacho inenge ifanira kunge ichimirira vabereki yakumbinyikidza vabereki vaya. Vana vakutadza kundonyora mazamanishoni, vamwe vakutadza kuenda kuchikoro, saka zvinova zvinenge zvisiri pamutemo. Saka vabereki tokumbirwa kuti mubatane. Mukaona zvanyanya kunetsa, SDC kana isisiri kukumirirai kana tisiri kumirirawo zvido zvenyu, endai munoibvisa SDC yo. Okay, musati mataura naBhozhongora, munoziva kuti pese pamunouya pachimuti muchitaura baba taungana ndoro kana honorable minister Torirai Moyo, muchipedza kakutaura kuzvikoro vanenge vachiedzera kuti ndezvenyu mimi kuNational FM nemutauriri wenyu pamwechete kana honorable minister wenyu, isusu kunoku tinoita zvatinenge katichida. Ndo zvanenge vachitotaura zvanotoudzwa vabereki kuchikoro ikoko. Ndosaka manzwa inini ndaramba ndichingobvunza vakanyemba kuti ndipei chikoro zita rechikoro ichocho. Ndipei zita rechikoro ichocho. Mungangotipa zita rechikoro ichocho zuva riviri tisati tasvika ipapo. Inzwe kuti vanotaura here zvavanga vachitaura. Haisusu hati tinotoita 24 hours hadzidariki tisati tasvika ipapo pachikoro. Chese chamangofunga kuti haiti tofunga pane paita ndururani dzema-SDC che kana kuti head wacho anenge asiri kuda kukopareta nesu. Muchingotiudzai munoona taswera taipapo. Munenge masvika. Hatiregedza. Okay, baba Isabel, mashoko ekugumisira. Mashoko ekugumisira ndiye kuti muzvikoro umu pane nyaya yatakambotaura yema-extra lesson iyayi. Yekuti klasi imwe chete inodzidziswa nedzidziso imwe chete. Iri kuratidza kuti vana vari kudzidziswa vari mapoka maviri. Vakabhadhara ma-school fees vane nguva yekubhadhara, vakabhadhara ma-extra lesson vane nguva yekubhadhara. Mati muzvikoro umu ma-extra lesson akachenjwa mazita, mamwe ari kunzi mabanana, mamwe ari kunzi akasiyana-siyana. Saka vanhu vabereki vamwe vachiti ndakakwanisa kubhadhara mari yechikoro inodiwa iyayi, iye kuzobhadhara mudzidzisi ega kuti ashedzera vanangu handichavawani. Vana vodzoka vachiti mama munoziva riko zvinozvi ndakudzidza nguva yakati, but ukasvika pachikoro baba sezvo tinoenda pane zvimwe zvikoro tosvika tomira baba tichida kunzwisa, unobvunza vana vaviri kana kuti vana 4, unonzwa mumwe achiti ndopinda nguva yakati kana achiti vamwe vangu vatori muklasi ini chazopinda manguva yakati, asi mudzidzisi ari mumwe chete, rugwaro ruri rumwe chete. Pakadaro panoitwa sei? Apa takati tichitaura panyaya iyi kuti nyaya dzema-extra lessons anobhadhariswa hazizi pamutemo. Chiri kunyanya kuti katyamadza sebazi reprimary nesekondari nechinonyanya kuti shungurudza kana taakufambira nyaya idzi. Tanzwa chikoro chacho, tatonzwa mudzidzisi wacho, dzingwa tinenge titori nemazita emadzidzisi vacho vari kuita ma-extra lessons ari kubhadharisa nemari dzacho zvese tinenge tinazvo. Tasvika paya tabata murairidzi wedu ari kutyora mutemo. Taakuda kuti timhanye naye kumadzitare emhosva nekuti i-corruption. Yes. Totiti vabereki vese vakabhadhara chiuya muite ma-witness tipinde mutare redzimhosva, hapana mubereki ada kuya pamberi. Nyaya chisina mbobvira. Ava vakuita kunge zvisina mbobvira zvaitika. Isusu sehurumende neZimbabwe Anti-Corruption Commission neZimbabwe Republic Police isusu tapusa manje. Tabata tichauyawe. Asi evidence ya manje yekuti anga achibhadharisa hatisisina. Hakuna kana mubereki wana ari kuuya pamberi achiti zvichokwadi akanditorera $20, zvichokwadi akanditorera $10. Kana umwe anouya tichauya odongodzoka otongopunyuka. Tapedza kudaro otanga kudzokorodza futi tichauya akudzokorodza izvozvo. Vanhu mabereki obva vamhanya futi kuNational FM. Taakuitiswa ma-extra lessons. Izvo zvakunzi mabanana, mamwe akunzi ma-orange, mamwe akunzi ma-apple. Handiti tasvika futi pachikoro paya vabereki chiuya tiende kumatare edzimhosva uyu munhu agadziriswe, hapana anouya. Yeah. Saka mashoko amungada kusira mhuri yeZimbabwe ndeyekuti kudini baba taungana ndoro. Isusu tinoda kuudza mhuri yeZimbabwe yose kuti
kana takuita nyaya dzedzidzo heritage based curriculum hakuna mubereki anofanirwa kutombotya zviri kuitika pachikoro akangonzwa kuti hazvisi kufamba zvakanaka ngatibate isusu takatopiwa masimba nemutungamiriri wedu wenyika his excellency Dr. Idi Mnangagwa the president ndo vari katipa masimba vakapa gurukota redu honorable professor Torerai Moyo kunzi mhanya nebazi iri ugadzirise zvese zvisina kunaka munhingirikini mubazi irori reprimary and secondary ndo isusu tiri masoja manje tisu tinenge tiri paground tichizoenda tondogadzirisa zvinhu zvose izvi saka mukadzwa nyaya dzasvika idzi tine chikurudzira kuti vabereki ngavasatla kana vanzwa kuti zvanetsa ngavasvike kumadistrict office edu ngavasvike kumaprovincial office edu zvinhu zvinogadzirisika tiri kufara nekuti tine vamwe vabereki vari kuuya zvechokwadi zvekuti kune zvimwe zvikoro zvashanduka nevamwe vabereki vakanyanya kuchenjera zvikoro izvo zvoukada kuzitarisa zvazvakaita makore 2-3 anga apfuura nezvazvaita nhasi aiwa zvinodadisa saka tokumbirawo vabereki varamba vakabatana nesu sebazi reprimary and secondary kuti tirambe tichipa vana vedu dzidzo yemhando yepamusoro-soro. Aiwa, tinotenda. Pane here nhamba yavanokwanisa kukubatai dzimwe nguva vabereki vanenge vari kure nemahofisi yokuti vaende kunoripota? Pane nhamba here dzavanokwanisa kukubatai seministry of primary and secondary education? Kazhinji kacho tinenge tichida kuti vatibate zvedu pachena toll free line redu rinoti 317 vakafona pa 317 kubhadhara pachena kana kufona pa 393 vakabata ipapo chete vanobva vatotisvikira vakaenda pawebsite pedu pawebsite yedu inoti mopse.gov.zw mopse.gov.zw pawebsite ipapo vanokwanisa kuenda pawhatsapp pane chiwhatsapp chiri ipapo vanongotokonya ipapo votinyorera chinobva yasvika straight kwatiri. Aiwa, vanongoenda pawebsite pedu vanobva vabatsirika. Tinotenda maita basa mutauriri weministry of primary and secondary education baba taungana ndoro nokuti pakamukana wekuti tikurukure tese paNational FM. Aiwa, maita zvenyu muri nezuva rakanaka. Tinotenda maita basa Zimbabwe. Vabereki yeyo nyaya dzoka kwamuri zvekare tichadzoka tichipedzisa titendereka pari zvino timbotaura kana baba kwaramba ozvo papa mainzwa nyaya right mainzwa ine jengera vandoro yes yesimba rebasa vari kutoda asi pane nyendera kudzokera vabereki kana muchiuya nenyaya paya kana tichida nenyaya isina zita which means neniwo muri kundiita munyepi munenge manyepera Zimbabwe ndinanyepera Zimbabwe kuti pandataura kuti chikoro chakati vari kuita zvakati vandoro vouya nevakomana vosvika paground vobata munhu sokureva kwenyu moshayikwa inini ndakuta senge nini ndakutorwisana neministry of primary secondary education kwakatiendesa hakuna chatakatonoona maona so takuita sekuti Bhozho Kanyemba National FM takunyeba but iswanizwa muchite sei muchichema mapiwa toll free number ichokwadi na baba ndoro kuti kana mune nyaya dzamuinadzo fonai pa 317 yes inhamba yamunofona mahara isingabhadhariswe kana 393 fonai ipapo kuti kuno kwatiri kune chikoro chakadai vari kuita zvakati kana vakauya tinenge tichikombera kakuti imi vabereki please mirai handitika muti ndini ndakafona ini ndine umbowo mwana wangu ndakamubhadharira mari yakati extra lessons pane pamwe panga pakarasika neniwo ndaisaziva okay SDC committee SDC committee ndevabereki haisi yechikoro asi inoshanda nechikoro saka zvaka zvakuitika ndezvekuti nditori nezvimwe zvikoro zvaitonzi vabereki vakati munhu arichamudi aitonzi naheadmaster uyu habvi ndewangu uyu nokuti anenge akamedzwa kwanzi munhu ndewenyu imimi kwanzi kana anetsa nguva iyoyo kasire kutogara pasi kutoona rova pasi iwe shabana 27 minutes to 11 ndopafika nthawe pari manje pari zvino toindira mberi nacho chirongwa Bhozho Ngora segment part 2 icho chatiri kukotsverwa kana vasaura vedu veDairy Board Zimbabwe. Beyond deep down beyond deep down beyond deep down beyond deep down
mapiro mumva iwe tindimulani chinango chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba ziri kuitika matima na wasenyika mukoma KB nyaenda kusvika panapa iyi ndepana mhanza isekwa apa domboshava bhururu wana sinyoro tires right pana Peter Zulu pa domboshava domboshava nyaya ndinayo panapa mukoma KB inzwai muri yeZimbabwe kwamuri ndokwatinotaka kutongwa chikonzero ndokwadzinoparwa ndokwadzinotongwa ndipo munoona rizoitwa sei padomboshava pane nyaya iripo pana amai vakaita mwana nemumwe murume iko zvino zvarugara nemumwe murume kureva kuti vanondini stepfather reporting to the angel muri yeZimbabwe inzwa zvazoitika pane murume akaona mwana mudiki wepamba apa ndobva amudhonza ndobva amubata repu ari mwana sikana ane 4 years uyu ndibhuriro pamba apa anoaudzana baba vepamba apa vanova stepfather nyaya iyi yabuda zvikanzi ngairipotwe zvokana stepfather no mushedzi auye pano murume achibva auya pamba ndobva zvaoneka kuti ndizvo zvikanzi no 7 vanozivana ngatigare pasi titaurirana saka pakutaurirana zvana muri maMajesty National FM inzwai mukoma KB babava vakapiwa foni second hand inopinda malaini maviri ne$4 4 US ndozvo vakapiwa ndobva vanyarira nyaya zvikanzi nyaya ngairege kuripotwa aiwa anzwisisa mukaona munhu abvisawo zvaabvisa izvi anzwisisa tabvuma mhosva hei zvinoita here muri yeZimbabwe kutengesa mwana hamusati maziva kuti murume make makaita sei havana kumuendesa kuchipatara baba namai vatogara nenyaya yekuti mwana arepwa nenyaya yekuti vapiwa foni ne$4 US baba Isabel mataura kuti baba ava vakashevedza chigevenga ichi chokurepa mwana ndi stepfather mwana akarepwa ndeva baba ava here kana kuti ndewo mudzimai mwana womudzimai mwana wamudzimai murume uyu ndiye akasvika akabata mwana ane 4 years yes next door nyaya ikanzi ngaende kunoripotwa stepfather zvikanzi aiwa shedzi yauye pano tichaure vachibva vapiwa foni nemari $4 amai vemwana vari kuti kudini vakanyara kuvaritaura nababazve naamai vatori tikakuti akashedza ndibaba ndionopiwa nyaya ndiwari pambaka onai zvaitiwa mwana kuti aiwa mwana garai apa kureva kuti amai nemurume nemukadzi vakatenderana kuti 4 US nefoni yavakapiwa zvavharana pakurepo kwemwana ndiani aunza nyaya kunational hama yavo iri kuti dzimwe dzenguva ndikamhanya inini ndinozonzi mwana wako here so apa ari kutsvaka kuti ndizvowo here izvi hama yamai vane mwana vane mwana akabatwa chibharo mwana haana kuenda kuchipatara anoenda kuchipatara hei ya zvakaoma zviri kuitika munyika yeZimbabwe padomboshava after yatikirivi ipapa padhuze nemapa Antananarivo munext door wenyu Kosi Gapela Borodre West Hello pa National FM Halo yebo ndikirimora pakatakwara akirimora pakatakwara murume akaneta aifana kuisawo heupu mati ndati murume aifana kuisawo heupu bhozi mukadzi adafambwa naye kana riro dambudziko riri pasi akafambwa naye dambudziko rinopera panoti zirambe zvichidaro ambe zirafa nazvo but kana madhokta vakati munobetserwa kane operation imimi makuenda kumudzimai uyu kuti munobatsirwa zvinobuda here hazvibude saka tofana kuti aite sei toita sei kapanyaya iyi izvozvi ari kufana kuteedza kazviri kutiwa pa that moment no tiri kuti vanhu vavakundikana vaenda kumubatsiri wechechi kumuprofita asi munhu ndiwo operation zvavari kuramba vakagara ikoko vachiti havana zvikwanisiro totora matanho api vane simba rekuti vanhu ava vaende kuchipatara kunana mazvikokota ya kuna nana mazvikokota ikoko ndokurungodiwa kana zvaramba aiwa ngaite chivanhu
akilimora pakatakwara ya zvakaoma. Right. Vagari vemunzvimbo vari kuchema mukoma KB. Pane imwe nzvimbo business center yakapinda mbavha. Usiku vakatorerwa zvinhu zvakawanda mushure mekunge vanhu vakapinda mukanga vakapakata. Vanhu ivo vachibva ipapo ndokubva vaenda zvakare kune imwe nzvimbo iri pedyo pane imwe shops iwawo ndokusvika vakataka kuita wiwi ndokubva vaita chimbuzi vachibva vaita zvavakaita vachibva vaenda. So kutaura kune kwata nzvimbo iyi mukoma KB vanhu hamana dzavasira kugadzikana. Havasi kukasa kugara zvakanaka. Vari kukuma tikaita rubatsiro rwupi rwekuti munzvimbo medu kana takarara usiku toziva kuti tiri free takachengetedzeka nokuti havachagutsikana kuti vanhu vari kuita zvinhu izvi vane kwavari kubva here. Uyezve paunenge kati nzvimbo idzi vanenge vaziva seti pakamira pakadaiwo nokuti vanhu ava kana vachiuya munzvimbo vari kusvika vachiharasa vanhu pamwe chete nekurova vanhu uyezve nokuti vanenge vachibvundutsira kuti vagoba. So iyi nzvimbo iri kwamusana vari kuchema vanhu mukoma KB kuti maitikira kuti mazuva ano havasi kunzwisisa. So vanhu kazhinji vari kuti kakangovira munhu apinda munhu kuti mabanje kunyange uchipinda pakare topindirwa imomo mumba macho vari ere madhodha kuti vapinde chii chiri kuitika. Vanopinda nesimba madhonoro madhodha achipinda. Hai vakaenda here kunoripota kumapurisa. Yes, nyaya yakaripota kumapurisa ngoma KB. Mapurisa vari kuti kudini? Vari kuita shakurudzo nokuti hapana ari kuzivikanwa ndakaita sei ndiye akaita zvinhu. Saka pakaripota kupolisi munoziva polisi ingatoti munhu wese pauri papo uri zizo redu kana une zvauri kufunga nezvauri kuziva unotiudza kuti kubata bati so far hapana aoneka. Saka munhu wese asati aziva kuti kana kwavira kunyange masikati acho wandiri kusangana naye ndiani. Especially ukaona munhu usingazivi ingave motokari kana munhu zvakachifamba vanhu vari kutya hapachina kubatsirana munzvimbo chikonzero dzimwe dzimwe uri kubatsira munhu ariye mumwe wevamwe anokonzera kuita zvinhu izvi. Right, zvava nenguva yakareba sei zvichiitika. Iko zvinozvi ndingangoti iko zvinozvi tiri mu1 week yekutanga kwezvinhu izvozvo nokuti zvichangoitika vanhu vari kusvika mukoma KB. Hai vari kuvhunduka. Muri yeZimbabwe muri kunzwa kachiri kubva kwamusana kuchiweshe. Aiwa musana bhindura. Right, kubhindura. Chii chamunofunga kuti chiri kukonzera kuti vanhu vaite izvozvo ende vanhu vari kutya kuti mabirwo ari kuitwa kazvinhu iko kwamusana kubhindura uko. Hazvisi zvega. Hongu vaenda kakunoripota kumapurisa but hana hadzina kakugadzikana. Poitwa sei nevagarika venzvimbo yekwamusana kubhindura uko. 0713938538 tsudzirai chimwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba paka Harare zvakare. Mukoma KB pane nzvimbo kuHighlands muHarare. KuHighlands kuna chikoro nzvimbo yeHighlands kune maprimary akawanda but pane chikoro primary chiri ikoko. Primary iyoyo pakuita sekunonzi vanhu vari kudivhaita kuti kune vafumi kubva kwaita varombo. Asi vanhu vari kukomplaina vari kuti ivo kana ndakwanisa kutenga uniform ndikabhadhira school fees mwana akaenda kuchikoro ndozvinodiwa. KuHighlands kune chimwe chikoro primary iriko yekuti kune vamwe vari kuzviita vapfumi vanokwanisa kupa mari maticha dzakafanana nema$20 kana ma$30 zvezvi kungoti uri ticha wemwana wangu ndakasununguka kupa mari izvi. Maticha vaitirwa zvinhu izvi vari kuti mubereki asina kuzoita nyaya yakafanana naiyoyo kumudzidzisi wake. Vana vari kuiswa mune imwe rupu kana kuiswa kumagrounds vachiti izvo wakambouya sei kuchikoro chine vabereki vanhu vane mari kana vabereki kwasina mari endai kuground. Anenge achitaura mashoko iwoyo ndiani? Maticha. Uri kunasa baba nengawa 30 yandakabateka vakuna baba nengawa ndiwo mwana wawawe ndine kodzero yekumudzidzisa kuchira kusvika mangwana. Baba vacho vakarongeka nokuti vandipa mari. Kana zvakubuda mumuromo memudzidzisi achidzisvitsa kuvana ari kuda kuti vana vasvike zvakare vachiudzawo vabereki vani vavo. But kana mubereki asina mari iyoyo iye akabhadhara school fees akabhadhara school fees akatenga mauniforms zvose zvinodiwa pachikoro akaita asina yemudzidzisi mwana uri kudzidza waniswa kuground here unogara murumu here akachengetedzwa. Baba Isabel kana muchitika chikoro chinopindwa nevanhu vane mari chikoro chakaita sei? No, vakuzvitiva nemari ka nokuti vari kukwanisa kubvisa kuti unogona kurisangana tisha ka $30 iyo ndorudzisa mwana wangu lunch ishi. Tisha onakirwa kusvika pakuti uyu mwana asina mubereki yeye haangaenda kuground because anovingai pachikoro chine vanhu vane mari. Sa baba nengi una 20-30 iye ndicho hapana patiri kuenda kunogocha ndi baba nengi mwana ari muklasi imomo ndogona kumudzidzisa kanosvika mangwana chikonzero chine kodzero. Chikoro ndicho primary chiri muno muHarare. So vabereki ndo vaunza nyaya vakuti saka toita sei vana vedu vari kuchitiudza izvi kuti baba nengi vakaendesa mari ini kana sina kuendesa baba aiwa dhedhi endesaiwo mari.
kana msina kuendesa mari bhedhe zvakunisaite sei ndiseka chikonzero ndosora ndiri pai ndiri murumu kana kuti kuground vakwanisa here kuenda kunoripota nyaya iyi ndokusaka vaunza nyaya kuti toita sei kana pakadai vakashayikirwa nemwana pana amai vepa next door vakazoenda nepoto amai iva vakazobudisa shoko rekuti ndiri kuda kapoto yangu isina kukekemuka poto yangu isina kuboka kuitira kuti mwana wenyu amuke yakazofamba sei varidzi venyaya vakangozoti hodhoni mirai makadaro ndinovimba kuti tiri kucaledonia vakawanda vanga vachitaura nenyaya yeyi vamwe vachitoshedzera kuti tirima next door vamwe vachiti ihama dzedu how far but kana nyaya yakuendera mberi inoda varidzi varidzi kana vachiti awa no hapana zvokuziita ichokwadi manzwaka kuti nyaya yepoto iya varidzi vakashayikirwa vakafirwa nemwana mushure mekunge vadzosera vabhadhara poto iya hapana chati chatanzwa isu seNational FM tiri kungomirira kavaridzi vakaunza kanyaya kuno kuti tinzwe kuti zvakazofamba sei ai murume akaenda kunoromba asina kudza mudzimai achibva afamba nokuda kwekuti anga achida budzi kana kuti mwana ndokubva kuti murume ndiye akakonzeresa achibva aita gumbo panze achibva anoita chikomba achibva bata pamuviri murume achibva tanga kurwara zvikanzi panofanira kuita kubhadharana apa chakafamba sei izvezvi murume uyoyo wokurwara uyoyo atori nemadhezi asi kubuda panze ari kurwara angori mumba asi kubuda panze hapana pamboita kana nyaya yekubhadharana ende asati yawanikwa ende ari kuda mari yakawanda uyu aida mari inowedza 12,000 US ndizvozvo nanhasi hapana chati chaitika asi kune kutaura kwakabheki ndataura nevehukama vachedzera vachiti kune imwe hofisi yatikanopinda yatinonzi togona kubatsirwa but asati ndaudzwa iko zvinoti hofisi asi chandakanzwa ndechekuti murume ari kurwara aimboonekwa panze iko zvino hashaoneki kunyange panze svika chete pekurati vapinde mumunda vanonzwa vachirohwa vachidzokera kunze kwemunda vanenge vachirohwa nei mumbama kana kutopushwa chakusundidzirwa zvokuti munyatora munhu ari kusundidzirwa nesimba achidzokera vana vopinda munda zvavo nemukadzi but ivo havapinde mumunda asi nezuro vakazogona kupinda nokuda kwezva vakanga vakaita mangwana chiripo chakanyanya icho baba Isape vanodzoka zvakare kamangwana hanzi natongesai mangoma kuEpworth kwakomboni yatsva matsudzuriro awaita Bozhongora ngaende anoona Victor handizive kuti go and see Victor here wemotikari kana kuti Victor Katiyo hatizive kuti ndoupa ari kutaurwa Victor ndinonzi KB Kanyemba Bonzo nababa Isape Bozhongora 0713938538 0713938538 Hello pa National FM. Hello pa National FM. Nanganani mamuka sei mamuka ezimba isine kwadzangezi makandikwa Bozhongora makandikwa Makenosa mama reva ubada kuti aibatela wani nguva dzese yazipisa kwamamuri kwairema handangorwadziwa nemurimo kudzitekateka ukazitekateka kumunhu kwacho unosara uri pigi asi ndiye munhu wese iyewazitekai anozoda munhu akabhenda ndiani satikwadikwa akanyangosa zvakaoma zvivindi zvacho ndezveiko naye mama Makenosa munozvitora kupiko zvomutora zvinodhaka munozoenda kuti zvinzinwani kana ndimiwo zvinachizvinorwadza komana ndiona anoita sekuti hawadzose kuita kwazvo eda kuti munhu akadaro afe kosi waari uri kwadhivisa nyika nemadhiragi chiuda zvitekateka mwari akakutuka wakati akaoda zvicheka nemapanga atishuvire zvakaipa kuvanhu vaMakenosa tinosire zvakaita kuvanhu vanotora zvinodhaka nyika iri kuti pasine zvinodhaka yaitona zvikuita vanhu vari kugara vakashama mutauni muvatora zvinodhaka pasine zvinodhaka kanyeni even ivavo vanenge vachipara mhosva vanhuwo tinofanira kuti tivabatsire kuti vadzokere vaite vanhu kwavo vanhu vacho kuvatora kuvaisa kudzimba dzekunzi vakatore zvinodhaka vakadzoka vari kuramba vachienderera mberi saka tivaite sei mune hasha kozoti ava amai avada kunyatodhaganyamukutano izvozvo zvitaura zvekuti mudzimai akasvika achibva anotanga kusununguka nesi nezvakadai ndomasungukiro ake kwete kuti ivo vozoda kuti aizi nekuti ndiri munhu anobatsira ndiri vanoziveitawo paresheni ambuya vanhingi avo but iwo vabereki vemwanasikana uyo vari kutoenda ikoko vakamira ikoko vachimuregerari ikoko kuti zviite sei manje akapinda mumba mamadzimai ndipo vachaona kuti hurumende yedu nemapurisa edu anoshanda sei
Ezilimi ngizozwa ukuthi mwana uyani mabhonzo esirume ende vana vake anofana kupona vese nepareseni ndimoti handizvinoita ndaimbotanganisike ikuita makore ese akabereka vana tuwa hatiti nange tova mutema chita mumaoko make kutora nyamukuta kuita maoko make kamatavo munhu ngaende kuchipatara ngoeri kuteera saka hama hama ngadzitoreka hama yadzo iende kuchipatara munhu ngaende kuchipatara takakati ndechokati ndosaka kuti zvipatara ndosaka mutema hurumende tainoramba vaionesa hanzi vakarwara havabaye majekiseni vaya munonzi munhu wese kunorapwa saka kutaura chokwadi madzimai kana makateerera munhu ngaende kuchipatara tendositoto pamazodo aiwa tinotenda maita basa mainosta aiwa mutombo wedu wetakateerera chimuntu tiri kunakidza ichi yangoti mungomhore saka neutekwa-tekwa hwekuketi kuunited kani aiwa tiri kungoona kani makavharwa ka hatina kuvharwa tinakatoendarama kuti tigure upa makavharwa mainosa vatsigiri vese vekepisi tiri kubara muchazviirwa zvenyu mutosande ndiyamonekwa kwa mazuva mangani inokuru vahighlanders imi kuitakaizaiyo takatarazva mutese tikuta kutema asi munhu nekuda kuzotora mapoini tinenge tiripo atinenge tichikavhere mutambo wacho live pachimuti live vanetinaoka munyika yese yakateerera the whole country shall be green bye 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 kuti mhoresa yamapfumo nedelegation yese kukepekepe nabhozengoro tinotenda maita basa mainosa ndiripo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfedza dziri kuitika matima nawose enyika ino paka marondera chiri kuti tani icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfedza mukati mekutsudzura update mkoba kempi ndiri ma-updates maviri andinawo enyaya yekugokwe yebaba vekuvandirwa ari kufungidzira kuti munhu akavavandira munhu akambotora mwana wavo akaita mukadzi vakamudzora vachiti mwana wangu ndoda kuti aende kuchikoro vakaurawa munhu uya pari zvinozvi mutumbi wakazotorwa mushure mekunge waendeswa pamba pevabereki vari kufungidzirwa kuti ndo vakauraya mapurisa vakataura nevabereki vane hama dzemufi vachiri munofanira kuti muvige munhu mozotaurana hama dzemufi dzikaramba dzikati kwete isu hatisiri kuti mutaure nesu endai munotaura nevanhu family yakauraya pasina izvozvo hatidi kutaura taura nemi so ndakaguma mutumbi wakatakurwa ukadzorerwa kumochari ndo pandiri kuziva pare zvinozvo iye ari kufungidzirwa kuti ane chekuita nezverufu rwemushakabvu akawanikwa here asati abatwa achirimo munharaunda achiri munharaunda vamwe vanoti vambomuonapo wombonzi awanikwapo asi asati sei asati abatwa ndobva ndataura yekwamutare yandakataura kuti nini murume nemukadzi vaigara vese mukadzi aine vana vake murume vachigara vese pari pama pemukadzi mukadzi nemurume vachibva vasiyana mukadzi akazoenda kunoripota kumapurisa achiti ndiri kuona murume uyoyo wandakambodanana naye anosvika pamba usiku akaonekwa anotiza kureva kuti arikuda kusvika asingaonekwi vakaenda kunoripota vachiti vakaenda pabhesi asi pabhesi vakanzi hatione iri mhosva chikonzero dzimwe dzenguva vanogona kuita sei kudzokerana mukadzi achibva achida kuenda kunohodha akaenda kunorara kumba kwasisi aenda kumba kunorara kwasisi akasvika achivaudza kuti sisi wangu handisi kunzwa kungopera simba zvikanzira sisi aiwa rara wozoda kutema mangwana asi ivavo vakaendesa kunorarisa mwana wavo kumba kwemunin'ina wavo zvadaro usiku mwana umwe akakarara mune imwe rumu akanzwa kuti pane munhu ari kumhanya panze mushure mekunzwa kuti dhoo rambovhurwa paakadongorora achisalaiti ndobva aona kuti ndiye murume uya wokumbogarana namama hapana kuita maminesi ndokunzwa vana vakuchema akamhanya kunovhura dhoo moto wakupfuta mushure munge maiswa petrol Zimbabwe mapurisa epakasho valley akabata munhu tinotenda vakabata munhu ari kufungidzirwa kuti ndiye akakanda moto kana kuti munhu ari kunzi ndiye watakaona kana kuti munhu akamboripoterwa chinzi ndiye wandiri kuona wandaimbogara naye vakabata munhu kana ndisingakanganisei ari kupinda mukoti nhasi hapana midziyo here yakakuvara pamwe chete kane vanhu pakatsva imba muimba yange ine vana chakabuda vana chete zvanga zvirimo zvese zvakatsva handina kuzokwanisa kuti ndiwane kuti zvinhu zvakatsva zvinhu zvakakosha zvakaita sei zvinokwanisa kuwedza mari yakaita sei asi chinhu changa chiri mumba imomo makafuta moto chakatsva vana havana kukuvara but nyaripo ndikuti vakaendeswa kuchipatara nenyaya yekukashidzwa neutsi
regai tizonzwa kuti mapurisa pawachataka tsvakurudzo ongororo yavo vanobuda nezvipi. Tinotenda 14 minutes past 12 ndio pafika nthawe pali manje maita basa Zimbabwe na kutetekera kwano vachadaka kutibata munobatika sei kuti vasvitse nyaya pachimuti. Icho kwadi muri yaZimbabwe vanenge vachida kundibata munotibata panhamba dzisina chipomiro, nhamba dzisinganyedzise. Ndati nhamba inonhuhwira iyi i0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa ambassador Tinashe Gotora Soromio pamwe chete na Lorraine Muchaya ari kunotoni. Po rikiti vo numba yemuonekedzano momento ya brillianto anonzi Mbeu featuring Samasamba Zvikanzi Mukwambo.